makanza kapo ndo kana nziko amai ndoenda zvangu reketi vanzo pana pankoma iwo kaitano ka vachitaura ndakakurukura nawo asi hurukuro iyi ndofunga ndakaita na mugorera 2011 pandakaita navo hurukuro ishi vachiri kunzwa zvakanaka vasingasimbirwe nemwiri asiko zvinezvo zvinenge zvikuvatsimbirira saka nokudaro aiwaka muchangonzwa kuti iwo vakabva nekupi. Kaitano inini ndakatanga ndine New Heart Spirits iyo inini ndakazvarwa kumarondera 1953 chikoro ndakazopinda ndiri kucentenary gorira changu ndakasvika grade 4 chakazoita kuti mimi mutadze kupfuurira mberi nechikoro chaiwe chirichi ndaishayiwa mari ndokuti ndagara nambuya vangu nasekuru. Nyaya dzemagitare idzi zvakauya sei kwamuri? Nyaya dzemagitare sekuru vangu vaisenza pane murungu waigara naye. Murungu uyu vaibva kumurungu kuya vaine zvimagaba zvanga zvakanaka zvikuru zvimagaba izvi vachindigadzirira banjo ndobva ndakutanga ndichiridza hangu saka pakomboni ipapo ndakabva ndaita mukurumbira chaizvo. Iri komboni ipi? Pamachi kucentenary koko ya saka ndakaita mukurumbira zvokuti ndakazogumidza ndatorwa nesaxophone wachiti mwana uchitomuda ndichitorwa madhanzi ndichiwaridzira ndichirova saxophone. Aiwa ari makore apa? Kudhara stereki ma 62. Saka chikwata cheNew Heart Spirits chakaumbwa rini? Chikwata cheNew Heart Spirits chakatanga 1981 chakatangira tiri mumacheke chabva mumacheke ndobva tazoenda kugweru. Panguva iyi mairidza here madamba refu kana kuti anga achingori ma7 singles? Yanga ari ma7 singles. Kana muchiri kuyoka mimi kambo kenyu kamukati ndo kambo kekutangisisa kutsikisa kanonzi chi? Kanonzi midzimu yakasimba. Wakatsikisa mugore ripi? 1977. Mimi chikwata cheNew Heart Spirits kana chakatanga kuma 80s zvirava kuti kuma 1970s uko mamuchiridza nechikwata chipi? Taitiza neHeart Spirits isati yakunzi New Heart Spirits. Uyanga chikunzi Heart Spirits ndizvozvo. Saka pakamboke panziyo dzenyu mimi dzekutanga idzodzo dzakaita mukurumbira dzamuchiri kutondera ndedzipi? Yakaita mukurumbira pana hondo yakarwa kare na mai wendoenda zvangu na tamba ikongonya na daridza ipfuma watezvara kuzoita na Daina. Nziyo idzi dzakakurumbira chokwadi makore apinda iyayo. Mungataurire mimi kuti mari yamaitarisira kuwana kana kuti yamakakwanisa kuwana kana kuti mungataura kuti mimi mari yamakabata pakukurumbira kwese kwakaita nziyo dzenyu idzi makaite chii nayo kana muchiri kutondera? Tangosumukirawo mbichana kutengawo maodropu vamwe waitengawo zvekupfeka ndopatatangosumukawo kuona kuti munhu aonekerewo kuti munhu pane vamwe vanhu uchifamba ndopatatangosumukawo ipapo. Mazuva aikurumbira mimanzi yenyu mairidza nzvimbo dzipi nedzipi muno munyika yeZimbabwe? Taifamba manzvimbo dzakasiyana kumabhawa nemahotero kuwana Gweru
mana chegutu taisvika zvedu kuti chingodaro mune dzimwe nzvimbo idzi pamwe tichihaiwa. Kana muchitondera mimi chikwata cheHeart Spirits chaive chakamira sei? Chikwata cheHeart Spirits tenge tiri varume vaikwana kuita vana 4. Paiti inini, Robson Kaitano, na Charles Nyama, na Love Mofire, na Just Now Madede. Mungatsanangura kuti umwe neumwe aibata gitari ripi apa? Just Now Madede aibata rhythm guitar, Charles Nyama aibata bass, drum aibatwa na Love Mofire, lead guitar aibatwa na Robson Kaitano, nima vocals taingobatsirana. Njoka vakomana the Heart Spirits ka mavanzo apaka ndo urukuro yataketa nawo ka Mkoma Kaitano nokudaro ka reggae ka ndibva kwapaidzirai kamwe kambo kavakaridza bari chikwata che Heart Spirits makore acho iyayo ka ndoda kupai kanonziko mwana kanonziko Mukwasha. Munandiregerei papa mino zvaitika kapanziyo dzangu dziri kungotsvedza ka adzikwanisa ka kuda kupinda ipapa komana imika ndoda kuedza kuti nini ka ndikupei mimhanzi yacho asi mimhanzi yacho iri kutangisa zvinonzika iri kundirasisa apa handizivi kuti chiri kumboitika chaizvo ka regai ndimboedza kuzvisota kuzvinogorambira papi pacho kuisisu tisu ka vanhu vacho pana pazvingamboramba paka regai ndione kuti nini ka tingaedze kusumudza kamwe ka 7 single nguva dziri pana 28 minutes past 10 right. Ndoda kusumudza inini kanonziko zvakawanda wanda. Wow.
Zvinonetsa hazviperi shamwari, zvinonetsa hazviperi shamwari. Mangwana unomuka uonawo zvimwe, mangwana unomuka uonawo zvimwe. chikwata chezvoti Hard Spirits kapa National FM chakaibata kagamba redu karinodziroka Robson Kaitano zisina yazoka patakaenda ikoko kugoromonzuko aiwa katakaenda tichikwata rekaiti mbonzwa pa zvakaitika ikoko ka muchidimbuka mkoma 5 Giant Farera ndo wakatengereka nemunamato kuti zarurira wadza pautano ngazvirakidzwe kuti muri Mwari itai zvinoshamisa muupenyu hwavo. Tinokutendai batai urongwa hwese uchaitwa pano nenyasha dzenyu Ishe. Mazvita henyu ukama hwamavaka nhasi pakati pedu nehama yedu ngahuramba uchienderera mberi kuti Mwari vavewo nedekaro nekuti vakaita zvakanaka zvinotyisa mukati menyika yedu yeZimbabwe. Saka Mwari rudo rwenyu irworwo kunyange vasina akavarangarira asi imi Mwari wenyasha kuburikidza negrupu regamba remumanzi ngapaitwe zvinoshamisa mbiri nekukudzwa kwose zvidzorerwa kwamuri kubva nhasi nokusingaperi nezita raJesu. Amen. Amen. Badai tiri pano pamusha wababa namai Kaitano sekutenderwa kwataita naIshe. Toda kungokuchingamidzai baba. Tokuchingamidzai apa. Vazukuru toda kungopa chiko chekutenda masikatano nerudo rwamaratidza segamba remumanzi vamurungoona vakazara kudai havasiri vavo vega vazhinji vavo vasara ava vauya panapa vanotori vashomaneni pane vasara asi ndoda kungokutendai mese nerudo rwenyu rwamakaratidza kubudikidza nababa Kaitano vanova muimbi isi takangokura tichingonzwa kuti kuna vaKaitano ndasingakuzivei asi Mwari vaita kuti nhasi tizivane pano. Toda kungokutendai vazukuru mese nevasara kudzimba wese ane chekuita chaakaita pamusoro pekubatsira baba Kaitano. Toda kungokutendai kuti murambe makadaro musadzokera mumashure rambai muchingopfuurira mberi musaitire vaKaitano vega mumwe wamanzwa futi zvemusatariso kuti anga akaita sei asi ngonzwai kubatsira naye. Toda kungokutendai kubva kuutungamiriri unotungamirira boka regamba remumanzi kusvika kune achajoinawo zuva ranhasi achanzwa kuti chirongwa ichi chiri kuendeka uye chinobatsira. Toda kungokutendai kuti murambe mune mwoyo wakadaro. Munoziva kana muita zvinhu zvakanaka kudaika Satani ndo paanoda anoda kunopinda mukati menyu kuti muite nyonga mutadze kuwirirana naika. Saka imigarai makaziva kuti pese pane chakanaka kana mukatomisa muti uyu mujuru uri kutoedzwa futi kumunya kuti uite sei udone. Saka imigarai makazviziva kuti pese pamuchaita chinhu chakanaka Satani anomira nemi. Saka imibatanai ndochandoda kunyanya kukurudzira zvakanyanya. Ndoda kuti mimise vatsigiri rambai muchingotsigira chete makabatana zviendere mberi. Musatarise kuti vese vaimbi vaimba naKaitano sei vasiri kuvabatsira. Mwana umwe mwoyo wake naika ndezvo kwatinobva kwakasiyana siyana. Hamuzivi kuti sei vasiri kuvabatsira pamwe vari kutoonzwa godo neshanje mumwe ari kutoda kutodai vatondipawo gitari rena mbodini ndambori kwenya. Saka isu segamba remumanzi ndoda kungokutendai zvakanyanya. Gogo tine zvidiki zvatauya nazvo sekunzwa kwamaita baba Robson Omali zvaitwa nevazukuru ivava nevamwe vasara. Munoziva kana vanhu maita chinhu chenyu kana makawandisa munongotsvaga vashoma munotiitai sei endai munomiririra ivava ndo vauya kuzomiririra vamwe vasara. Saka tine zvidiki zvatinazvo. Pane chikafu chiripo, pane hembe dziripo,
baba Kaitani pane mari iripo yekuti mubatsirikane kunodiwa mapirisi kunodiwa kudya chaiko kuti unziwa simba unge uchidya saka pane mari yabviswa nevazukuru ivava pane chikafu chavabvisa vazukuru ivava pane hembe futi dzekuti kana wofambawo ndaona vasimba kungotsika pano kwataita vatosimba naika baba tatoda kutoziva kuti matosimba ende vanhu vachatokona kuti tofamba kumagrosi makapfeka yo suti yandiri kuona yakaiswa mumuti aiwa musanyanye kufunganya tiri venyu handitika baba Kaitani musacheme kudenga kwatodaira kupashungu kwaita vana ava kuti vasvike pano hadzisi hama dzenyu asi nekuberekwa makaitwa nagogo isu tese ndobva taziva kuti mumwe wedu nekuti isu takakura tiziva kuti mumwe aberekera nyika yese nai zvamakaita makaitira nyika yese hamuna kuda kuti mbiri yenyu iende because muitire kwakaitano asi makaitira tese nesu asi kutsika pano kwataita nemwe yedu inoda nhasi munofanira kusimuka muchifamba mavanzo kapuka ndi gogo mpofu taive nawo zvakare pachitiko ichocho kandowa manzwa paka vachinguno opupurawo vachingunotaurawo zvakare ka zvidikidikika zvakaendwa nazvo ikoko asi Mwari vakaisa ruoko rwavo ipapo zvinopa zvakura. Koma Kaitano vanga vakutodonedza musodzi kuchema kuti chokwadi here hama dzangu dzese idzi dzanditsika panapa kuburikidza nenhepenyuro yeNational FM Gamba reMmanzi.
vaifarakana mukoma vabuda muhondo vabuda musango amugorera 1981-82 ipapo vanhu vachiri kufara vachiri kupembera kanivika imi dzotidzorera ka kumashure wekambo kanonziko tamba ikongonya ka Love More Fire Robson Kaitano ka ne the hard spirit unozodei pakadai right rekaiti pfuurire mberi ka ine uri kuroka yandiri kuita nayo ka nayo ka mukoma Kaitano yandakaita nawo ka makore apindawo. Saka imimi makazo regedza kuita zvekuridza magitare izvi rini uye zvaita sei? Zvekuregera kuridza magitare ndakazozviregedza ndaona kuti taambonetsana nevamwe vangu panight club yatinge takusenza. Panight club apa pakaita mukakatanwa yekuti mumwe anga akuda ukuru, mumwe achitonzera mumwe munhu ndakubva ndangosiyana nazvo, asi wazosarawo bhoroka futi panight club iyoyo. Ndobva ndazoita zvangu ndega, ndobva ndasara ndakuridza zvedisco. Kana muchiri kutondera mimi igore ripi rakaparira chikwata cheHard Spirits? Gore racho 1986. Hapana here makazombofunga kuda kubatana nawo kuti muweka munosumudzira zvemimanzi? Ndakambotraya kuda ndiridze nezvimwe zvikwata but zvairamba nekuti hendi yangu nawo zvaingoti wanendaridza naye angokwanisa gitare wototiza woenda kune imwe band. Saka ndakabva ndangoti regai ndimbomira ndakadaro. Ndinoziva kuti munhu wese kana achipinda mune zvemimanzi zvekuimba izvi ane umwe munhu waanoyemura. Imi panguva yamakatanga iyoyo ndeupi kana kuti ndezvipi zvimwe zvikwata zvamaiyemura kana kuti zvamaiona zvaikurumbira panguva yacho iyoyo? Vaimbi vanga variko vemuno munyika yeZimbabwe? Muno muna Oliver Mtukudzi na Thomas Mapfumo ne Okavango Boys ya Mashura. Wanda zveshua vaindi pashungu dzakaipa nekanindo yekumhiri ndaifarira zvikuru. Imimi vamatsanangura makambowana here mukana vekumboimba nawo pastage imwe chete? No, handisati kubvira makarekare handisati ndambokutaura navo. Tikatarisa zizuka imimi pamakatanga zvemimhanzi izvi yanga iri nguva yehondo, mungatipewo muchidimbu imimi matambudziko aisanganikwa nawo ekunyanya kuvaimbi panguva yehondo? Panguva yehondo yanga iri nguva yakaoma zvikuru. Waiti uchiimba iri record yepolitics waigona kunongedzerwa uri pastage nemunhu kuti tokugura musoro, asi waingoramba vachinga uchiona kuti tiri panguva yacho hapana zvekuita ba. Vamwe vachiti kutoshambadza kana parekodhi yavaridza haiiti, zvichibuda mupepa uchionyatsoona kuti munhu ataura zvinhu zvisingaiti. Yatovharwa rekodhi yangu iri kutovharwa kuti isabude, asi rekodhi yakanaka zvikuru. Saka imimi maikurira sei nekuti mimi makangoramba makashinga maikunda sei? Taingoramba takangoshingawo kushinga ndokwanongoramba tikunde kusvika tangoramba takangodaro tangoshinga saizvozvo. Muchiri kuyegereva vamwe vaimbi vamungati ava panguva yenyu iyoyo vaimbi vakatombokanganiswa nenyaya dzehondo idzi vachimbovharirwa mutirongo? Vazhinji nana Thomas Mapfumo nana Ketai vanga vachiri kuhondo avo vanga vasati vakunyatsoonekerawo vanga vari mumagorera wars musangomo. Muri kunzwa kapo iwo ka mukoma Kaitano vachiti paka
tamba zvako musikana Uchi mupenyu para zvako chisikana nezano para zvako chisikana nezano Zimbabwe yakauya iwe mkomana Zimbabwe yakauya iwe mkomana Zimbabwe yakauya iwe chisikana Zimbabwe yakauya iwe chisikana inenge iri nguva yemambakweza zvongori chikukurisa mizimu inenge yosvika nguva iyoyo chizonzo kudambwa kunenge kuita ngoma ingoma iyo inenge yodambuka hakuna izuva nonzwa nguva iyoyo Ona chisikana para ona chisikana tamba ona chisikana njoka mkoma Robson Kaitano the hard spirit mbakadzwa sekwanzi tambai zvenyu ndokudarika reketi purire mberi tichinzawo zvakareka uchapupu vevamwe ka vaive kugoromonzi kwa mkoma Kaitano baba Kaitano mama Kaitano ini zita rangu ndinonzi Lionel Mahechani ndinobva kwa Mutare kubocha kwa Marangi ndinoda kutenda kutanga mukoma Robson Umari nagogo Mpofu nemaklabu member aya atinoti magamba emumanzi chitiko ichi chandipawo kurangarira kumashure ndisingatarisi zvepano zvikuru ndinotorangarira neniwo handingakwanisi kutaura zvakawanda tingava tichiwana togodadira hama neshamwari asi magumo chaiwo kundowa uine rudo nemunhu kwakapinda kunaka ndondawana pano pana mukoma wedu mukoma Robson Kaitano ndakumbira kumbowabata maoko kwasiwai baba nagogo wangu ndazvitya zvikuru vanhu vaMwari iri gurupira iri chiti chikwata chegamba remumhanzi ndochishuvira kuti chichaenda kure chigobatsira wakawanda kutanga kuna mukoma Matsito kubva kuna wakatanga ndi gogo wakabara muimbi wedaisi dembo toenda kwa Matsito nhasi tasvika muno munzvimbo Goromonzi ndinopa mukoma Umari mbiri tidai varamba wakadaro naMwari waitire zvakanyanya zvikuru tigoone moyo une rudo ini ndadzidza chizvikuru ndozorwa nekurwadzikana kuti muimbi akaita mukurumbira nhasi ana chari kuwana nokuda kwepiracy ndikatasa mukoma wangu vamwe takaambuka nemashoko avo akaimba asi chevari kuwana havana nokuda kwepiracy ndabatikana ndatenda zvangu Mfara makadi mkoma njoka mkoma Lionel Mahechani Mutape etaive nawo zvekareka pagoromonza apa mawanzo akava chipawo chapupu ne zvavakaona ipapo ndoraka rekaiti purire mberi tichinzwa mkoma Kaitano vamwe vacho ndichanyatsoziva zvangu
vamwe vaimbi variko iko zvinezvi vakakurumbira kana kuti vachiri kukurumbira vamofungidzira kuti mimi ava vakapfuura nemumaoko enyu mukawapawo rubatsiro ndiani nani muno munyika yeZimbabwe? Muno pana kuti Shepherd Chinyani kuzita Nicholas Zakaria akabva nekwandiri nana Knowledge Nkululeko akabva nekwandiri. Panorondo yakaita sana Nicholas Zakaria pa mungatitsanangurire mimi kuti akauya sei kwamuri mimi? Nicholas Zakaria taigara tese papurazi rimwe chete kumazowe Bergoin Estate. Tichiita zvemabhanjo tese tichifamba muzvikoro tichiridza tichidaro so tichidzidzisana magitara aya tichienda pabhawa tichiridza tichifamba munzvimbo dzakasiyana siyana vanhu vachitifarira murungu achitifarira achitotora makamera musi weXmas taifara zvikuru sana nhasi hatikanganwa tiripa ukama chaichaiwo. Pane here pamukati mimi makambowana mukana wekumboridza mese zvokutsikisa kambonana Nicholas Zakaria naShepherd Chinyani? Handisati ndazviita pangu asi toronga kuti tizviite saizvozvo. Ko Shepherd Chinyani akauya sei mumaoko enyu? Shepherd Chinyani takatanga naye pa Annual Out pa Mount Upton. Ndobva ndamudzidzisa wari ipapo kuridza bass guitar. Aiita zvokusona masofa. Ndobva ndamudzidzisa gitari. Sona kusvikana nhasi ashashawo kuridza gitari. Hamuna kumbowana mukana wokutsikisa nawewo? No, handina mbotsikisa nawo. Wasara wotsikisawo wachitawo zvavo wega indiri ndegawo. Nhasi uno mukoma Rapson Kaitano zvemimanzi izvi imimi makabva mangoti zvangopera kudai izvi ndakuti ngosiyana nazvo? Ndakanga ndangozorora chete. Izvi zvinezvi ndavada kuti ndidzoke mupfumu futi. Ndikuona kuti zvichirimo. Vanhu vakutinetsa kuti haiwa unofani kunyarara. Sana munhu akundipa shungu ndibhuru wangu Zakaria kutaura kuti haiwa unganyarare so saizvozvo. Handitisimudzire ngoma ienderere mberi. Sana ndikuda kuramba ndakashinga. Ndida kuti ndienderere mberi nazvo zvemusic. Muchiri kugona kunyora nziyo here? Dzimbo ndinonyora ndichiri kukomboza. Ndinotone dzakatowandisa zvekutoti handifungi ndingadzipedza ba. Tikatarisa sisuka kune vechidiki vari kukura mazuva ano vari kupinda mune zvemimhanzi ava, imimi madzikuru kati madziteteguru mune zvemimhanzi yemuno munyika yeZimbabwe, musambo wesungura, mungavape mashoko api? Nekuti tiri kuzviona chisi kuti mimhanzi iri kuridzwa mazuva ano nguva diki inobva yangopera simba haichanzwiki, asi ukatora nhasi uno anaderedza ipfuma ukaridza punyeso unoti musambo wacho wanga wakabatana. Imimi chakavandika kuti ngati secret chaita kuti musambo yenyu imimi ive inorarama kwenguva yakareba chaiyo chiri chii? Chinoitika pa ndechekuti vari kuridza mazuva anawo vada kutedzera munhu akaburisa rekodhi yake inonakidza otedzera chuni iyoyo zvinobva vanobva varasika ipapo. Itai yako vega chuni buda ne one side rega kuramba wakatedzera ningi kuti ndoda kutedzera rekodhi yaningi kwatedzera rekodhi yaningi watorasika nekuti zvinobva zvangova zvimwe chetezvo watotedzera saka hauna chavaita saka na zvine zvisina kunaka zviya kumbuza zvako wega. Tikatarisa mazuva ano kwane misambo yema-urban grooves iri kuitwa nevechidiki, munoti kudii nazvo? Yenguva yacho inoyi yakauyawo music yetype iyoyo, asi iyi yechinyakare haisi kupera ba, ichiri kuendererawo mberi, asi vanofanira kuti vaisimudzirewo chaizvo. Panguva yamairidza imimi mairidza muine magitare matatu, mazuva ano kwakuisawo magitare 4 kana 5 achingoenda achingowedzerwa akadaro. Imimi pamusambo wenyu makuda kudzoka nawo muchadzokera pane zvechinyakare cheche kana kuti aiwa kama akutongofambirana nenguva? Chauda kuwedzerawo weisusu tichiitawo ne4 magitars kana 5 anogona kuita futi, tinenge tine unyanzvi nazvo, toda mbozviedza kuzviita zvinhu zvakafanira izvozvo. Mashoko amungade kusiyira vaimbi variko mazuva ano muno munyika yeZimbabwe ndi api? Ndoti nini ngavaramba washinga music ngavaramba washinga wasadzokera shure, varamba kwabatana kana muri muchikwata chenyu rambai makabatana muchikwata musasiyana, ndio zvinhu zvikuru zvinoitisa kuti bhendi riende nyatsobatana zvakanaka munyatsobudirira mune rugare rwakanaka.
imimi kana makatarisa nyaya dziri kukonzeresa kuti vanhu vaparadzane, nekuti kuparadzana hakuna kutangana. Sindanzwa imimi muchiti chakazoita kuti muzongonyarara kudai izvi inyaya dzekuti manga maparadzana. Dzinova nyaya dzei kazhinji kacho dzinoparadzanisa zvikwata? Nyaya dzinoparadzanisa zvikwata inyaya dzemari. Mwakagadzisana pamari, muchipanana mari yakanaka, munogara mese zvakanaka. Nekuitirana makuhwa, kana muchisenza mese muchinyeyana zviye zvine zvisina kunaka. Rambai makabatana, mukaona mumwe wenyu anzi pano basa richaiti panapa chibva mangobva mese, musasiyana. Makabva mese zvinobva zvafamba zvakanaka. Nekuti kwamunoenda ikoko munoenda muni chinobatana futi mune muri mese. Zvino makaiti mumwe wasara mumwe waenda matoura ya bendi. Ndio zvinouraya chikwata izvi zviya. Pakugowana apa mune muchiwana kugowana sei? Ndizvozvo ivo varipo vanoziva kuti uyu mukuru wedu, vanoziva kuti mukuru uchitora wava papa zviri right zvakanakawo. Ndokuti vamwe vakuru vanoda kuti vangotora kuti ndiri mukuru inini ndindotora zvese zvakadai so izvi zvine zvisirizvo hazvisirizvo.
tikuita tichisanganisa tichipesanisa zvaro kam kambo kanonzi kuti tinoda runyararo kam Robson Gaetano and the hard spirits unozodei pakadai vamwe chete tishara nyika yedu yedu vamwe chete tishara nyika yedu yedu vamwe chete tishara nyika yedu aisho kwadika mara watirereka rekeka timbunzwa zvakareka umwe uchapupu. Inini ndinonzi Patience Kashiri kana kuti Njuzu pane penyu paNational FM. Ndiri nemufaro wakanyanya kuti tasvikawo pano pamusha penyu mukoma tichikuonai. Tirikuona chiso chinenge chachangamuka pane zvatakambonzwa zviri namukoma Rapson Omari. Ndinoda kungotenda nekubata kuri kuita group regamba remhanzi. Ndiri part of that group, ndiri treasurer wegroup iroro. Ndoda kungotenda nemabasa amakaita akanaka. Munoona chakanaka chese chinoramba chichikuteera. Dai kuri kunzi makaita chakaipa, vanhu havaiungana sezvo vaita nhasi pamusha panapa vachikufarira ine kuya kuzokuonai. Asi nekuti chamakabata chakanaka gogo munoda kutenda. Makaunza mbeu yakanaka panyika. Yazoita kuti nhasi tiungane pano tichiya tichivaona. Mukoma zvidiki zvatinenge tichikwanisa kubatanidza nekungonetsa kunoita zvinhu ikokoko. Pamwe dai takatoya kare taakudzoka kechipiri asi pamwe zvinenge zvichiramba kubatana. Asi chandirongokumbira mumwe waMwari ndechekuti zvishoma izvozvo zvauya ingogashirai. Panguva ino ndichiti zvese zvataita izvozvo zviri kubva nepasi pemwoyo. Imi zvigashirei nei nemwoyo. Mukugashira imomo muri kudeedza vamwe vakawanda. Tinongotenda mukoma Rapson Omari nebasa ravari kubata rekuti ramba vachitirangaridza vaimbi vedu. Isu vamwe takazosara tozvarwa ka imi matanga kudhara kuimba asi nhasi tiri pano kukuteerai nepamusana pekuti zvamakaita zvakanaka. Chingotora mukanayo kungoti wese anonzwa kusundwa anoda kubatsira anokwanisa kuuya nechainacho hatisarudze ringava 50 cents $25 cents kana uine nhumbi kana chii zvese zvinoita sei zvinokwanisa kubatsira mukoma wedu kuti upenyu hurambe huchiendeka ngazviuye. Sekuona kwatinoita izvinezvi music yavo inogona kunge isingachanyanya kurira pamhepo nekuti inenge yakuovatekwa nedzimwe dzinenge dzichiuya nemisambo imwe inenge ichiuya. Ivo semunhu asiri kugona kuburisa zvitsva pari zvino zvinoita kuti basa ravo rirambe richiita se richidzikira nekuwana kwavo kurambe kuchidzikira. Asi segamba redu tisarambe tichifunga vanhu vekunze, tirangarire vari padhuze nesu. Ndo zvandiri kuita. Nokudaro ndakaita manza zvakareka kusangana neumwe akashanda naiwoka mukoma Robson Gaetano anoeka Shepherd Chinyani. Rekati vanzi mukoma Shapiro vachipinda kamudariro. Robson Gaetano tikata kuenda panyaya dzemhanzi. Iye ndiye munhu wandinotya iye. Ndiye munhu wandinoombera. Ndiye munhu wandinobhiga pamutauro wemazuva. Ndiye munhu wandinotenda stereki nekuti akandisvitsa pa ndasingafunga kuti nhasi kundichaita zita rinozikanwa munyika yeZimbabwe ngekuti kune munhu anonzi Shepherd Chinyani. Ndikati Robson Gaetano ndakatanga kumuziva kuma 1971-72 ndichigara kunonzi kuMount Epton pakambani ezvinoinzi Alpha Bricks ezvinezvi yakudedzerwa kunzi Beta Bricks. Robson Gaetano aifamba nebhendi raifamba naro vakabatana na Nicholas Zakaria wamakuti madzibaba mazuva ano vachifamba navo vasikana vaviri vaitamba sereki zvaityisa. Mumwe wacho ainzi Koni kana sikanganisi, mumwe wacho ainzi Beauty. But ini semunhu ndakakura ndichifarawo zvemabhanjo kumaruzevha kwaseke uko kwandakakurira uko. Ende bhendi riro raiwanzoti kana dzanguva dzemaholidays vaiuya vachirova mashows kuzvidhina kwekwe. Nokuti ndo pandakaita mukana wokutanga kuzivawo Zakaria kuti vaitira kuti kana Zakaria avharawo chikoro aifamba achiitawo mashows. Ndakatanga kuziva even murume anzi Nicholas Zakaria. But zvisinei nekufamba kwamakore tazopinda bhendi rana Robson Gaetano na Zakaria rainzi Bees Band.
Busy Band, yes. Vane mukuru wavo ainzi Cyprian akanga ane artificial ane gumbo riri artificial anga ari munhu akaremara ndopatakatanga kuvaziva ipapo. Saka zvakazoitika ndezvekuti kuma 1977 baba wangu wabva pakambani iyo yainzi Beta Bricks vatamira kune imwe kambani yainzi Alpina. Pane murungu pakambani yainzi Henry Out vazhinji vanozipaziva nokuti number 12 kuzvidhina iko kana pachotsa. Pane mwana murungu ainzi John Fireburn aidawo zvomumhanzi ndiye akazotenga magitare ekuisira vanhu vake mucompound yanga iri ipapo kuti pakanga pane kabhawa. But pakanga pane mumwe murume wandaiwira naye futi ainzi Lazarus Chipoko aibva kwaSeke futi ndo vakazoedza kutsvaga vanhu vamagitare. But zvisinei ndogara ndichitaura kuti vanhu vamagitare ka vane hwemba hunenge hwembwa kuti kunonzi kwauya mainstruments manyowani moti vanofemedza sei kuti kwauya zvinhu vanhu vamagitare vane hwema zvichokwadi. Ndofunga vakomana ava naRobson Gaitano vakanzi vane nyere kupe kuti kuMount Upton kwatengwa mainstruments. Ndisingazivi kuti nana Zakaria vakanga vamutsana chii chakachaita kuti vasiyane. Robson Gaitano ndiye akazobva ega kwainzi kuBelgoni kunova ndiko kwakabekerwa iye Zakaria kwakakurira Zakaria. Ndiko kwakazobva murume anonzi Robson Gaitano nemumwe wake ainzi Charles Seneman Jaisia aidza madrums. Saka vauya pakambani paipai yemuza kuti vanhu vamagitare kudhara vainetsa. Inyo semunhu ndandine chipo changu chandakakura nacho ndaingozikanwa navanhu kuti pane murume anonzi Chapati Chinyani anofamba achingorizawo chibox guitar. Vakomana vasvika pakambani yemurungu uye vakabva vafarirwa. Zvikanzi roita kufarira saka makakwana izvo zvinoti takashota. Iye Robson Gaitano semunhu aigona magitare ese lead bass rhythm nemurume wanga anainzi Chalaidza madrums. Saka ingoti dai tangokwanisa kungoona munhu one chete kana anotidzira bass ndopa wakazodzowo nyaya yekuti dai mambona mukomana anogara panzi paAlpina panzi Shepherd mukamutraina bass yeka ndofunga zvinokufambirai. Zvesho vakomana vakazouya vakanditsvaga mumba kwangu vakaona zvandaita vakanditora zvanzi hawo chakamudzidzisa. Saka murume anzi Robson Gaitano ndiye munhu akatanga kundidzidzisa chinhu chinonzi electric guitar. Ndiye munhu akandidzidzisa bass guitar iyeye. Saka ende hazvirambotora mazuva kana 3 days kana 4 days ndaenda kutoridza bass. Saka ndopa takazofambawo takunzi maGreen Mangoes. Ndofunga kana vamwe mutsera mainterviews ndofunga makatombonza Zakaria achitaura painterview yake achinda mufamba nebhendi yanzi Green Mangoes ndonguva futi aifamba naRobson Gaitano. Saka ndakaitana ndofunga ndakangoita zvegore naye tichidza tese nokuti inini semunhu ndaiti imwe nguva kana zvinhu zvakapuresa ndomboenda kubasa ndomboenda kumagitare. Takazosiyana nokuti Robson Gaitano akazoona contract kwainzi kumarondera ndokusiyana kwanazoita naRobson Gaitano achienda kumarondera. Asi ndakaitana nazvino tikuonana tinoonana nguva dzese kwari ndokuziva. Hamuna kubvira matsikisa neGreen Mangoes? NeGreen Mangoes hatina kubvira tatsikisa. Taita namuno kuti taitofamba netsoka kubva muMount Upton kuenda kumarecording companies tichingorasiswa tichingodzoka muza kudhara zvinhu zvainetsa hatina zvatakambotsikisa kana kwakusinga rekodeke zvekumhanya kwakusikatomborekota zvekuita mazuva nezvekuti vaitoti kana maakudza dzimbo dzenyika vainza kuti muri kumboimba kuti chiko imi hamusi kutukirira here hamusi kutaura mazwi akatsaudzira here asi ngaiti kuti vanhu vateerere munyika like zvekuita mazuva nemarekodzi anongodziwa mazuva nemamanenge anotuka muno zvasiyana nekudhara. Kudhara wangu asina ngorekodhi isingatauri zvisina maturo zvairambwa izvozvo zvasiyana nezvekuitwa mazuva nezvi. Saka hatinambokwanisa kumborekodha kana even one record naGaitano. Saka ndokusiyana kwatakazoita. Saka vafana vemazuva ano vari kurekodha vachiita zvavari kuita imimi muripo madhara acho mukura kuti imimi hamusi kupiwa mukana here kuti mukwanise kugara navo pasi? Chinonisa ndofunga ndokuchinja kwemagenerations here ameno. Zvangofanana nokuti handimona zvikuitika zvangofanana ngatimbotaura nyaya yepairesi. Izvinokotaura tasakana pamutemo pane mwe mutemo inotisunga isusu. Then tienda kunyaya yemusic hapana munhu asingazoti kune piracy. Asi zvinokapinda mutauro unotoona mupurisa achitotenga kana even record yacho papiracy. Saka munhu akadaro even kumusic ungakwanisa kuvatsiura here. Ende vanhu vamazano vanenge vanongofara zvinhu zvinenge zvekutuka kana mukaona kana zvekuita malanzi madance groups akupinda mabhawa vamwe vacho vanotoshama zvimwe zvekuti unotobuda imomo zvekuti ukatopinda like inini ndiri musician ndine vana vanoridza ndine mwana wangu Simba Chinyani anoridza naProgress nzidrama ndine mwana wangu Payman Chinyani anoridza futi neni plus anofamba nevanhu vakawanda anagarakara vese anotomboita navo mashows ane vamwe vanobatsira vachiita marecordings tokona kunge tiri mubhawa rimwe chete kana kuti paclub imwe chete pouya vasikana vanotamba vakashama zvekuti
kuona kuti man kuita kunge munhu ada kuenda kunogeza saka unogara sei ende vanhu ivo havacha that means vanhu vemazuvanuka ndozvinhu zvavakungofarira asi mukuona kuti izvino nyika yedu kuenda kumaweri hatichazva kuti zviri kurevei ndoka tichachinyanika vari kutipawo uchapupu maringe nekushanda nemafambiro avakaiteka navakaitano. Ndoka mwekedzipo kadziri hard spirit kana nziko dere dzaipfuma munokaziva kakakurumbira akakanetsa kambo kakasika tsvaiwa imi dzairo yeso bam jaividzo dzizi chokwadi chocho kanzi dedzai pfuma kababa vatezvara kwandakabva kure mwana wenyu ndinotomuda uyu kawe right rega chipfurira mberi katichinzoka uchapupu kubva kune rimwe repagamba chano indonzi Clive Piri kumusha kuchweshe but now ndogara kuDistrict Extension ndafara zvakanyanya kuva pano kana makatarisa ndiri mwana mudiki I think imwe music yenyu handitombozivi ndongozwa 2 kana 3 yandogona kuburikidza namukoma umali vakutoiplaya kuti ndo vanonziani vakaitano ndivakaridza music ipi chinhu chinondibata kwazvo kuona munhu akaita mukurumbira achibatikana achirwadzikana nenyama chinhu chinondirwadza although zvinoitika zvene but ndotarisa situation yacho inoita se inondibata regai nditende gamba romhanzi neproject yavari kuita yekubatsira vaimbi vedu vakaita mukurumbira hatigoni kutaura zvisungura kana tisingataura ana mukoma Robson Kaitano hatigoni kutaura zvemusic inonakidza kana tisingataura zvana mukoma Robson Kaitano saka ndikufara kuva pano mwari kudenga anga vaitire zvakanaka tinotiwo kunyika vari kunzwa vaimbi vakabatana ana mukoma Kaitano aiwa itai muchivarangarira please ndakumbira nezvamuinazvo izvo zvazviri njuza mbotaura kuti chero 10 cents tinotambira takabatanidza ma10 cents matatu yatova 30 cents yakwanisa kutenga soti ngatibatsirei muimbi wedu ndoti mashoko yayo saigombo ndokwasai mukoma Robson Kaitano tinonzi Abigail Munyanya tinobva kushokunze tinongotendewa takwanisa kuya pano tiona mukoma wedu mukoma Kaitano vasiri kunzwa musha ndichingoti dai ramba rakadaro neizvo zvariri kuita izvozvi gamba remumhanzi racho naivo mukoma vari kutimirira mukoma Robson umali ndozvanongotendo panguva ina kunyanya kuma leaders egamba remumhanzi ndinonzi Kelly Whitman kana kuti baba washingirai ndabva kuEpworth ndinoda kutendawo maleaders egamba remumhanzi nekuratidza gwara rakanaka kuvanhu vese vemuZimbabwe nekuti mukoma Robson Kaitano havana kushandira mhuri yekwakaitano wakashandira Zimbabwe yese saka nezvaitwa nevatungamiriri vegamba remumhanzi zvichitungamirirwa namukoma Robson Umali
andinoda kuzvitenda sereki zvinhu zvingazvisaitirwa pano chete ngazviitirwewo kushi kumunhu wese ari muno muzimbabwe nekuti ava vakanga vari zvakafanira vashandi vedu vakanga vari vashandi vedu vachitishandira vachitiwaraidza isu takazokura isusuka manzi yayo tatanga kutoenzwa kudhara asi nhasi uno taita chido takati aiwa bhira tiitese tiende tinonzwa tinowaona utano hwavo saka pandiri kufara zvangu neutano hwandaonawo kuti ivo vanenge vasunungukawo nemanzwiro atakambozviita nemaonero atakambozviita izvi vasunungukawo nekuona kwavaitawo vanhu vazara kuzovaona vachirwara chichemo chikuru chiri kuvaimbi dai vaimbi vaonawo vabiya avo vanenge vakamboshanda navo vakavaitisa kuti vaite mukurumbira zvambotaurwa zvezve nagogo kuti vakaita 20 cents kana kuti 50 cents yekuti bhera tibatsirewo mumwe wedu arisiri kunzwa zvakanaka ava vanewo mari yekuendawo kuchipatara ndofunga vanga vasinganyanyi kudyika mwoyo asi mukoma Robson musanyanye kuzvidya mwoyo nekurwara ndikwamwari zvinobva kuna Mwari izvezvi tinogona kunge takusiyai panapa nditika tichingobuda gate sotonzi kuti mukoma Robson anga atori pamashops achitonotsvaga uchi kana kuti drink rawo watosatanidza miri zvinenge zvaitwa nani naMwari saka isusu kana tikarwara tozvidya mwoyo kuti zvaitikire chii kwandiri izvi zvinoitwa naMwari Mwari ndiwo anokuporesai tingaende kun'anga tingaende kumadoctors asi Mwari kana asingade kuti upore haupore saka izvi mukoma Robson ndinoda kungoti imimika musare nerugare tapedza tingamibvai gogo namukoma Robson Kaitano indoti waElson Karambwe musha guru vendobva kuchitungwisa ndokwandogara pari zvino chokutanga ndotenda Mwari vana ndo vaita kuti tisvike pano retisangane namukoma nagogo ndozotenda zvekare chikwata chegamba reManzi nerudo rwamakaita kubatsira nekusvika pano vamwe vakawanda matosiya mabasa enyu asi maratidza chido kuti Mwari vatungamira kuti tisvike pano ndozotendawo zvekare vaRobson umari nechirongwa chavo chakaita kuti tizive mukoma chunga isati vadiki tasati takuziva nekunzwa nhoroondo mumwe nemumwe zvakambati wakaitawo chido saka ndiromba Mwari vanditungamirira kuna mukoma aiwa kurwara kunopfuura Mwari vanditungamirira Mwari ndiye anofamba nesu hakuna chinhu kuna Mwari handinayo ayo ndotenda zvavo zvisinei kai maipepe manzwa kuti mimika apakaparadzana ana mukoma Shepherd Chinyani nana Robson Kaitano na mukoma Robson Kaitano vakazoenda kumarondera kuna namacheke ukuka ndoko wakazonosangana kana neumwe wawo anenziye just now Madede yatombomunzwa pana pasawira wacho Madede ambotiudzawo zvishoma kuti zvakasangana seiko naiwoka vana Kaitano macheke taridza taona kuti zvanga zviri kuti tingoridza maweekend pakati pewiki ndenge tisingaridze ndo pandakazoona Robson Kaitano atihira manje vataintroducwa ndapiwa tataurirwa naSupreme ndianga ari mukuru wedu so azoya anonzi Robson Kaitano tanga tichiridza tese kuti kumazuu anogona kuti sanoridza gitara right vatamuti achingobatawo gitara Robson anga ziri Green Mangoes irashanda kwanga vachiruka inga iri Green Mangoes kuti Robson akatombotaura nezvenye Green Mangoes kwanga vachina naSupreme vachirumazo yanga iri Green Mangoes asi pawakazouya hatina kuzoshandisa Green Mangoes wakazouya macheke asi kutaura vachitaurawo kuti taishandisa Green Mangoes wakambotaura nezvataiziva Robson obva auya Robson Kaitano bata gitari ba anoda tashi nemurume uya yekumberi yanga netashi rora inoenda kumberi chacha tona zota izvi zvinenge tanyasoita se maklika tanyasoklika chaicha zvatifukuda chaizvo kuti Ephraim airidza zvake but anga ne pamwe pataiona kuti anga pachileka but sevadiki muzokwanisa kutaura kuti dana pane vari kuleka pakazuva Robson Ephraim vatamisa paside achipota ke saka Robson Kaitano anga akuridza chia lead guitar akuridza lead guitar right vatagara pasi kati manje chikwata chedu ichi toda kuti tichipe zita tochipa zita rekuti kudii
takufunga mazita pada kufunga mazita Chelsea nyama ndiye akazoti ngatiti Hard Spirits tikati aura tikatingoti Hard Spirits inenge riri right zvinenge zvine maspirits omukati tikati alright zviri right tadzi Hard Spirits paya alright takupractice takuona kuti zvine touch mazuva ayo kamboda kuti ndipati base but base ranga sinakunyanya kundipinda musoro but lead nerhythm rhythm ndanaisa kuti zvinogona kuda base varazotanga kuda kuti zona chale ine parhythm Love Momo padrum Kaitano palead right tibatatanga mapractice tikati mara chakaita kuti ndechekuti ngatimboita tumashows toona kueresa kuwanawo zvekuti tirarama vatatanga kutenderera hedu tichienda kuwedza vatasvika pamwe panonzi panokuzi pamasomera izvinezvipamasomera pane mazuva painzi John Betet vanga vanomwe mulungu vanga ari painzi John Betet kubva atiti akomana garai panapa muchirase muchiridza achitipo twanenge atipa panga pari paprice saka mairidza kubhawaraki taridza painenge iri shop yekuti mabhazi achipfuura unenge uchingoona kuti shop iri ando pataridza tiriva but tasaridza mazuva ese taivazoridza Saturday Sunday kana kuti Friday Saturday Sunday madays esine tangogara mozasi nzvimbo dzinenge dzekuti vanhu vanenge varanza mabasa unenge usina vakawanda right tatigare ipapa ndanyasona kuti ndopadakati nena inini zviro tikamboti record zvinenge zvinoita sei bandasa ndaenda kustudio ndasandamina kustudio bandati nomwe musi panga pane foni yanga iro vandakumbira foni malendi yayo vandafona ndapiwa namba na Simple kunzi namba dzekukambani kunorekodwa ndezisi asi hapana chandaizova nakarore vandafona ndadairwa pana mudhara ainzi AK Mapfumo right Alan Mapfumo haro njevani vandatara nozi madede muri group iri tiri group svanzi muridza everyday yati hatoridza everyday muda kuya kurekoding tikadera kuya kurekoding right vadapiwa dates angari muna October here right imi mama kutopiwa date apa nziyo dzenyu mama tounganidza nziyo tanga tanadzo manje dzedu saka zvatakataurira nhasi takati varume isusu zvatiri gurupu rakadai so tatanga pamwe chete ngatiitoo zvedu zvimwe chete apa hatisi kuda kutiti uyu ndiye anokombosa uyu haakombosa ngatidze kukombosa tese munhu wese akasununguka ndosaka muchiona Hard Spirits ine mazita akasiyana-siyana ane nziyo dzake ane nziyo dzake saka takangozviti isusu ngatiti munhu wese ngaabudise pfungwa dzake saka takanga tangonyora ini ndakanyora yangu inonzi ndakatanga kurekodha inonzi chawakadya chamuka kuseri kwachainzi hondo yakarwiwa kare ndiya Robson Gaitana taenda kustudio tandoona nemadhara azvanzi aurati mauya pindai mustudio pinda kustudio zuva rekutanga takanyatsoridza saka mimi rekodhi yekutanga yeHard Spirits yange iri yenyu mimi yekutanga yanga iri yaRobson yekuti chii yekutanga yainzi mudzime yakasimba kuseri kwacho yainzi taidya nemujakari iya tabva taidya nemujakari ndopatakazoita chawakadya chamuka na kuseri kwacho ichinzi hondo yakarwiwa ya igore ripiri 81 anga 81 manje saka masongs enyaya abuda akunzvika kuvanhu zvakomana pamacheka yes akatambirwa sei ndikati kutanga mudzime yaka ndo yacho
mashoko anzwe kutanga kutsikisa ira the hard spirits anzi taidya nemujakari Robson Kaitano. Mujakari kuzvinozima Mundara Kaitano ka anto ine mukomana mukuru abvezera ndakamunzwa achironga kuti ndoda kuti ndimboedza kusimudzirawo magitari but azvina kuchipa izvi chamba kuya utoruma rundebvu motombodya nemujakari kuti zviite sina yazo rekaiti monzvaka uchapupu kubva kune rimwe ka gamba remagamba Wanda mutoiti ndinobva kunyanga ndirisamanyika asi pari zvino ndirugara uchitungwiza ndoda kutenda gamba remumanzi nechirongwa chamuinacho chatinacho kuti ngatishinge kunzi gamba kutoshinga saka ngatirambe takashinga tisatarise mumashure tichatarise vanotidzosera mumashure kana kuita zvakasiyana siyana ngatishinge ipapo tirambe tichibatsirana nehama dzedu idzi ndo patiri nhasi ndo vakatiumba upenyu ukanzwa mhanzi yavo mashoko anovaka nezvakasiyana siyana vanototivaka nenzira dzakasiyana siyana kana kuparidza ndoda kutaura panyaya misambo imwe iri kubuda mazuva ano zvimwe zvacho tikaridza panapa zviri kubuda mazuva ano tinonyara totarisa pasi hazviridzike takaungana kuda zvine maconditions ekutoti ndinani pana tezvara pane mukwasha hazviridzike asi tikaridza dzababa Kaitano tese tinoteerera takasununguka panapa tichivakika tichitofamba zvinhu zvichienda mberi saka ndoda kutenda kuti ivavo variko mazuva ano dai varangarirawo kumashure kwavakabva nako vatarise dzinde kwavakabva tisakanganwe kwatakabva nako zvizhinji saka ndoda kungotenda gamba remumanzi neku hapana muimbi hapana ani asi zvakangorongwa nevanhuwo havo vangobvawo kwavabva ngationewo zvakadai zvakationewo zvakadai kutenda zvakaitwa nevakatitangirawo basa rekuridza iri kare saka ndiri kuda kungokutendai kuti dai mapfuurira mberi chiti kuna mukoma Kaitano matopora so zvamatoona vanhu vauya panapa patouya mishonga yakasiyana siyana yatokurapa ine mashoko ari kutaurwa panapa matopora musafunge zvakawanda musafunge mumashure musadi chitotangirai panapa nhasi nezvamapiwa zvishoma izvozvo tendai Mwari zvizhinji zvinoteera toda kungotenda vatambanudza vese kuti tirambe tinzwe mweya wekusundwa tambanudza tirambe tichitambanudza tisaperere panapa mazvita enyu handina zvakawanda zvekutaura pamusoro yemukoma indinoitwa Rudo Shibata Moto HP. Pane pakashanya mukoma Robson vashanya kunoko vakasvika ndobva vataura nyaya but nyaya yakanyanya kundibata bhegi andovhura bhegi ipapo ndatorivhura bhegi ndomwe mukomana akadzidziswa gitari anogara kuchitungwisa kwandinobva uko anofamba neBT 50 mukomana yeye futi amurume futi saka anzi aifonerwa namukoma Kaitano anga asingapike koya vachimfonera several times kana mamessage vaisenda mukoma Kaitano anga asingaresponde mamessages iwayo kusvika mukoma Robson vazotaura ndobva tati
toita sei kuti zviite zvaizvozvo. Mubvunzo wangu uri pakuti dai vanga vari mai vake vaimusendera mameseji anga asingapindurei, dai vanga vari baba vake vaimusendera mameseji anga asingapindurei. Isusu takakura tichiziva kuti mai vepanext door ndimai vangu, baba vepanext door ndibaba vangu, but ndiri kuona kuti tiri kukanganwa kwatakabva, tiri kukanganwa kuti takakura mukuriro wakaita sei, taakuvhiringidzwa netumwe tunhu twataakuona mazuva ano tusina kana nebasa rese tichikanganwa zuva kwatakabva. Takaisa musoro pamwe chete seadmin yegamba remumhanzi tikati toita sei kuti tigone kubatsira mukoma Rapson. Vaumari vakanga vachitipa maideas ekuti ngatidai kusvikira tazoisa kune vamwe veruzhinji kuti ndo nyaya iri panapa, toda kuti tivabatsire vari kudzimbikana nemiye. Plus gogo havagoni kufamba, vanofamba nemaklash vari kuchengeta mukoma Rapson. Takasvika pakubatanidza zvinova zvazotisvitsa pano nhasi, zvishoma izvozvo zvatakabatanidza. Taingokumbira kuti gogo namukoma muzvitambire nemoyo wenyu wese, kuti tigogona kudzoka futi zvakare tichikupai zvimwe zvakapfuura zvatauya nazvo izvozvo. Saka moyo wenyu wekutambira zvatauya nazvo zvishoma izvozvo zvinotiita kuti tivhurirwe mukana nenzira wekutsvaga zvizhinji. Tinonokora pamwe pakavandika paya kuti tigone kudzoka tuye nazvo pano. Asi semuimbi yeye ari kuchitungwiza uyu, ndoda kumuona live ndimutaurire kuti dai vanga vari baba vako waiita sei. Vaimbi neso isusu tiri kukura vegamba remumhanzi ngatiyeukei kwatakabva, ngatikurei kwete kukudzwa nesocial media, kwete kukudzwa nekugugula. Vanoti kugugula mazuva ano izvozvo zviri kuita kuti tirasike, tigone kusakoshesa tsika dzedu kwatakabva kwacho ikoko. Taingokumbira vaimbi vose vakabva mumaoko amukoma Rapson Kaitana kuti batanai, nekuti vatova baba vedu vatakatarisana navo, vatova mukoma wedu zvakare ndibaba vakadzidzisa vana handizotaura hangu nemazita, chirega ndinyara ndisiye yakadaro iyoyo. Saka ndinongoti naiwaya ngativei nerudo, let love lead. Tiri kuno kuGoromonzi kwaRusike. Chupa
maruva sembe sensenu maruva sembe usiku siku maruva sembe usiku siku maruva sembe usiku siku maruva sembe urikuzvereka ridhimu kacho kwaita pungwe kuchiedzwa vanhu vachitamba kamuaidzi mabhavhute mumadhanzi muya aimimi kaimi ndopaiona umwe mudzimai achingonzvenga kungoverera kuendawo kunopindawo padhanzi ipapo otozosvikirwa ari pakati nemurume kunzi achamari imbondisiyai ndimbofara iwe kani ingaite sei pamanzi yakafanana naiyoyi pakatoipa right inzwai mngoma just now madero vachitaranguira pane chimwe chiitiko chakabhoitika ikoko kumarodhero vakomana vavarova magitare pasoft farm ndo pakatozongotiitira mumashu panonzi pasoft farm ati pane musi watakaridza gitare rakadambuka ipapo kusvika kuseni takaita iri pungo kusvika kuseni aiwa madzimai evanhu aya aiwa kune vaitamba yenzi musoro pasi saka kuseni kwacho musoro pasi ndoyaitwa sei ndeyekuti vaitamba chiuno chakaiswa mudenga musoro uri pasi wakatoguma pasi pasi musoro pasi vanakirwa aikazve saka pamama kudamburo nedzeku hard spirits kuisakanisa hard spirits wana kumawere izidzi tsashashanya rimwe chete tozisanganisa aiwa habaidambuka saka zvangoitika kuti kuseni kwakanyandurana mukadzi nemurume pasoft baba kana mai wakanyanya kutamba dhanzi stere murume akati iwewe matambiro wavo kuita wakitofanika usikana webhendi anzaiwo kafara kazvanyandurana kwakaoneka mwana kawakadikidikiso zvakatichisa ndizoti kamwana kakaroerwa pasi nababa wagumurwa nemagitari takatarisa kudai mwana akati achisumudzwa kamwana kadiki kakana kufa hazina kuzizoti anofanira kakafa nokuti akatazongorova inonzi get away makonzeresa aiwa takarova inonzi getapazvinodopedzera nemukadzi mwana aitashungu akaroerwa mwana pasi shungu dzakaperera pakamwana kadikikuzivaotora kamwana ukandora pasi pafuti ndochishamisa chandakaona kuti baba agumbuka havasida kurova mukadzi wavo mukadzi havasida kurova kupedzisa kamwana toona kuti kufara kwakwewe kuchaendera mberi gitara yakwe aiwa mashura kana nhasi nyaya inondinetsa kuti murume yake uyu angaita sei akafunda chii aiwa takazongosiyawo zvakadaro kuti zoziva kuti mwana yakatamba ikungunya aikona kutaura akati aiwa mukatikanganisa panapa takazongoita kungoenzoya zvokungoti getsa wechokuto ngatikwidze mainstruments ngatiende izvi zvaitika panapa zvasara pazouya vanhu vemutemo vachiona kuti zvadisitengerera sei taendaizvokuzovaitinisa zvezvikonezvi mwana kufa vakatamba kongonya vauraya mwana pasoft zvakaoma kuri kufara ireko zvisine hazvo rekati mozozvekera umwe uchapupu patauya kundoshanya kuti tione mukoma Rapson Kaitano vekuimba ne the new hard spirits tikanga tichitaura nezvemusambo wesungura ndidzo mhare vatinoti zvatopota shangura chaidzo dzesungura kana takutaura takanangana nemusambo wesungura tauya kundovakuta pano havasi kunzwa zvakanaka utano hwavo hausiri pakanaka kwenguva yatirebei zvekare kuno vanogara nagogo vanofamba nemacrutches saka pakauya kuno kuburikidza negamba remimhanzi chirongwa chinobatwa namukoma Rapson Umali mande yega yega kutanga mushure menhau 10 o'clock kusvikira na 1 o'clock the following day
chirongwa icho chinonzi gamba remimhanzi takaunganidza timu redu riripo rakafarira chirongwa chakaita kunge chinoitwa neshangura iyi inonzi Rapson O'Malley kuti tione kuita urongwa hwekubatsira gamba iri Kaitano. Mushiromo takaita zvimwe urongwa hwekubatsira mukoma Thaddeus Matsito, asi zvino zvitauya kuno kwaRusike kundobatsira mhare iyi inonzi Rapson Kaitano. Tatsvaga magudhizi edu akapera kusiyana-siyana, chikafu chedu chakati wandei, kusanganisira magroceries nezvipfekwa zvakati wandei, zvekuti tione kubatsira gamba redu iri, nekuti kuti taure nyaya yekuti mimhanzi ndokureva kuti entertainment, kapasina mimhanzi hapana entertainment, kuti batsire gamba redu. Saka kwenhasi ndinotaura mudhudhudhu manje inini, asi zvenhasika ndomboisa mabreak ndichiti aiwa tese tiri kuona zviri kuitika panapa, zviri pamusha panapa, magamba emimhanzi tauya neshangura dzakati wandei panapa, vahosi Gogompofu, Njuzu, Patience Kashiri, Adzeke Munyanyi, Chief Tendai Chibwe, mukoma Chimubero vari pano zvekare, pobva paita zvekare mukoma Wanda Mutoriti, Mudhara Giant vari pano zvekare, poita Clive security officer Phiri, pobva paita Kelly Whitman varipo zvekare, poita mukoma Pasmo varipo zvekare, nana mukoma Mahechani, handikanganwi hot property chibata moto, pari Saihunda aripo zvekare, vari kusekerera zveshuwa, vari kufara. Statement Nyandoro namai Ruth Muzvanenhamu, nevamwe handingagoni kuvapedza wese, asi ndinoti aiwa magamba ese mimhanzi muri uko, tiri kukuonai zvedu muri kusekerera uko, aiwa mabasa enyu akanaka aonekwa nhasi. Tinotenda nemacontributions amakaita, nekuti pasina imimi zvakadai zvingadai zvisina kuitika. Ndinoti samabharani mukuru, kutenda kwake sikuri mumwoyo, aiwa zvirambe zvakadaro. Kune vari uko dziripo shangura dzakabata namukoma Rapson, dzakabata namukoma Rapson Kaitano, vari uko vagere, vamwe vagere muutefetefe. Aiwa tinozviziva uko, tobva taita imwe patron yedu iripo inonzi mukoma Chinyani. Aiwa ndinozviziva shungu dziripo dzekuti mukadai mamuriwo panapa, nevamwe vakata vana mukoma Zakaria. Aiwa tinongoti cheukaiwo zvekare mutarise mhare yenyu imwe yamakabatawo nayo, kuti zvinhu zvinge zvino, kuti musamborambo uchitsimukira. Ndichibva ndati zvekare pamusana pekurwara kuri kuita mukoma Rapson Kaitano uku, ndochizvitora kuti zvanga zvisiri official kuti vari kurwara, nekuti kunze uko tanga tisiri kuzviziva, asi nekudare nekuti tauya kuno kuti azvibudisa pamhepo kuti mukoma Rapson Kaitano vari kurwara. Vaimbi vemusambo wesungura, iri ndiro dzindeka iri resungura, pakabva sungura pachichapo chaipo. Aiwa ndiri kukuchallenge yuko, batanai mumboita kana kagala kekuti muone kubatsira mumwe wenyu uyu. Right, ndatenda hangu O'Malley, tinotenda kasingaperi. Mawanza kapo abe manimanzi nayo kupawo uchapupu wao rekai timu bata panapa gogo amai va Kaitano vari kuchengeta Kaitano mutakaona iwo ugoromonzi sizvo zvemimi maizviona zvichitika mumaziso enyu vachiva chibatsiriwa achimira aimira kana iye ngikiri uyu Zakaria anotondiziva kaizvozvo, waiuya pafundisa vachiridza, vakaridza bhendi unonzi amai uyai kuno, vaitouya kumba towabikira sadza vachidya vese, nananingikira vanana inganzi vananya uyu aiwa uye ningi panzaniko oyo akanga wakamburidza naiwe Zakari uyu ngikiri macheso vachiuya vachidya sadza kumba chibika ini achiridza sina suna vasikuya kugoromonzi kuno. Aiwa ndakumakuwaka panouya kuruzeva kakugara kuruzeva yakumakuwa hapana anombokutarisa. Asi pakugarisana kwedu pachivanhu ndizvo here? Aiwa hazvisizvo. Munhu unoziva kuti imuwe wedu wega ini munhu yakambondibatsira izvino ndoita sei chiregayo ndimbomudi ndimubatsirewo ende hapana tinoenda nemoyo wanu. Manje fanike nezvamuri zvigogo kuti chiwapuwa pashayawo kana anokumbocheukawo? Hakuna. Pamwe dzimwe nguva unomboona achichema agera inamaika vanhu vandakadzidzisa ini kana undicheukawo mudzimu wakaita seiwo nai Mwari
achigara achichema ndikati aiwa chemwe mwanangu inguwa nyararapo asi zvino handiti mukona Mwari ari kubatsira kusvikira izvino mamutsvaka mamuwana Mwari nevadzima vari kutotungamira kuti wedu we munhu ongoshupika here musingacheukewo mumwe wenyu nyai wedu we saka mazongosvikawo saka imimi munoitenda sei radio yedu National FM? Iyo ndinoitenda ende inondinakidza inotaura mashoko yanowaka nhasi tauya kuda kuteerei kuno kugoromodza chaizvo ndikati asi muchazomuona amai Rabson Mwari muchamuona ndikangoti go vanouya vachauya muchavaona ndikati orai ndikambozivamba ndikaziyakana zvikanzi amai muri kuramba tigere apa ndi mari mezuro zvakagara so saka manje vaimirira kuti ndikati go saka nhasi ndauya vati go ayo mauya vachiri vapenyu handitika zvinofadza zvinofadza zvikurukura navo chaizvo zvinofadza chaizvo ende zvondanzwa mwoyo wangu wasununguka chaizvo aona hama dzake chaizvo kana iye izvozvi atosununguka izvozvi ka ndofunga kurara kwaanoita pamwe anombonhasa harwari anombonzwa mushe asununguka aona hama dzake zvinazvo iyo ngoma Kaitanoka ndakambotoruduwe nawo zvikareka ndichitaura nawo kuti iwo zvishuwiro zvavo ndezvipi. Ndini shungona kuti dai vangu vachindibatsirawo vachindipawo kana tumirawo kana tumari ndichiona kuti ndibatsirikanawo ndiona kutengawo zvandinechitengawo ndonzwa kufara kana vachindivhakachirawo vachiuya chizondoonawo ndikanvaora vachiuya chizoridzawo pano padhuze ndichivaonawo ndonzwa mwoyo wangu uchifara. Imimi ndimi madzisekuru emagitara emuno muZimbabwe. Mungatiudzewo here kuti kwakaitano uku hakuna here umwe ari kuteera mumashure kuti tinganzwa achizosimudzira chipo chasekuru? Havasati vasumuka zvavo vafana variko but havasati vane shungu maningi. Handiti mauziva muzondi wakaitano aita zvebhoro ndopamba pamusha pedu wapano apa tese munina wangu. Ndini Monica Vinyo, ndini ndiri kugara naRabson Kaitano, ndiri kumuchengeta. Kumuchengeta nenyaya yekuti zvinochitarisa iwo nekuchembera kwataita. Kana vane shamwari dzavo ngavauye vachimubatsirawo. Ndezvipi zvimwe zvamunotarisira kuti munge muchibatsirwa nazvo gogo? Batsirwa kubvira kuchikafu nezvimwe zvakasiyana siyana. Ndikuona pa mukufamba nemakirachis gogo, chii chakaitika? Ndakarohwa nemotikari. Motikari ikabva yatiza kusvikira nhasi ndakakwara muna 85 mswa 5 July. Gumbo rikabviswa? Ndikatakurwa neambulance ndikaenda paRenyatwa ndikazonodimurwa ndakabviswa gumbo. Saka ndimi mukuchengeta Rabson kuno? Ndini ndiri kuchengeta Rabson wacho. Ndini nezvandakaita izvinezvi. Asi zvino ndinoziva kuti munoona kuti munhu kana akadai asina kugumboka ndiri kungoshingirira kuti hapana zvandingaite. Asi ndiri padambudziko futi. Watereka amawanzo wakapa gogo vachipupura
kune vamwe vari kushuwirawo kuda kupindawo ka muchirongwa chegamba remhanzi, kuda kupindawo mugrupu regamba remhanzi kuburikidza kane WhatsApp. Pane WhatsApp group iripo ipapo kana paFacebook. Munokwanisa kutumira message yenyu mimi ndoda kupindawo ka mugrupu regamba remhanzi moshandisa namba dzinoti 0772 219 678 0772 219 678 0772 219 678. Munenge matokwana mugamba remhanzi, tofamba tiri pamwe chete anditi kawo. Uyezve kutanga kwaDhisemba ikoko vese vari kuri matimana ayo nyika yeZimbabwe veboka regamba remhanzi irori vanenge vane get together yavo, ungano kana kuti sangano mabiko ekupemberera gamba remhanzi kekutanga mukupera kwegore 2017. Tichipembererawo kazvo takwanisawo kuitawo gamba remhanzi segamba remhanzi kubudidzana nepenyeni chaLFM kubatanidza ukama newairesi nekudaro gamba remhanzi vanenge vane get together party, tikati end of year party ichazenge ichiitwa muno mudhorobha reHarare panzvimbo ichaziviswa. Unotoiziva hako ndokunge wapinda muboka racho regamba remhanzi kubudidzana namba dzinoti 0772 219 678.